vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomana, nyaya yangu yakamira sekudai so: pandainge ndava muform 4, shamwari dzangu idzo dzandainge ndishamwaridzana nadzo vaiva vanhu vekuti vainge vaine ubhuli, and ndinoda kutenda Mwari kuti at the end of the day ndakazoburitswa in that situation, ndokubva ndazotorwa naamai guru vangu, ndikabva ndazotanga kugara naamai guru vangu, but ndakazosara ndotorwa naamai guru. This was after ndarwara mukoma, ndakamborwara zvokuda kutosvika pakufa chaiko because of zvimwe zvezvinhu zvatainge taita inini neshamwari dzangu idzi dzandaipota ndichipfurirana nadzo. Then ndakazoti ndabviswa munharaunda umo mandainge ndakakurira, then shamwari dzangu mukoma dzakati dzichifamba kudaro ndokubva dzazosangana neumwe musikanawo uyo ainge achidzidza pachikoro apo pandainge ndichimbodzidza. Saka vakati vari 4 kudaro vakabva vazobatirana musikana uya ndokubva vazopinda naye musango, vakaenda naye kuseri kwechimwe chikwenzi ndokubva vazotanga kumubata chibharo vachiita zvekuchinjana. Saka fortunate enough vakabva vazoonekwawo neumwe murume zvekare uyo ainge achifamba nemudzimai wake, vainge vachitobvawo kumaminda, ndo vakaona zvose zvakaitika, vakabva vazomhanya ndokubva vazonomang'ara nyaya iyaiya kuna sabhuku. Vakomana ava mukoma vakabva vatosungwa. Handizivi hangu kana vakazobuda mujeri, but ndakangonzwa kuti hanzi vainge vakapiwa mutongo wakaomarara. Saka mukoma naizvozvo ndinoda kungotenda hangu Mwari, asi zvimwe zvezvinhu izvo zvatainge tichiita panguva yacho iyoyo pandainge ndichishamwaridzana navo vakomana ava mukoma ndezvekuti taiti paya makuseni kana tichienda kuchikoro taifamba mukoma, taitofamba, this was maybe for about 5 kilometers or more, tichingofamba zvedu tichienda kuchikoro. Saka mukunofamba muya taizofamba tichitorera vamwe vana lunchbox avo, taingoti mukufamba tobva tafambisa, tobva taita sekunge tiri kufamba newe, tobva tatokuudza kutoti vhura zviri mulunchbox mako tione, then tobva tatokutorera chikafu chiya tobva tatanga kutodya chikafu chiya tichiseka tichienda kuchikoro. Even tava kuchikoro kudaro mukoma panguva iyaiya yebreak, basa redu isusu rainge riri basa rekuti tinongofamba tichingopatrola, tainge tisinei nazvo kuti munhu watinenge tatorera chikafu anenge ari munhukadzi here kana kuti anenge ari munhurume. Chedu chatainge tichingoita ndichocho chekuti taingoti tikaona kuti mulunchbox mako mune tuchikafu tunoita sekunge tunonaka, then taibva tatokutorera chikafu chiya tobva tatokuudza kuti iwewe uchanwa mvura, then tobva tatodya chikafu chako. Inini mukoma ndainge ndisingatombotakuri kana chikafu at all, ndaitoudza vana muchembere vangu kuti no, I am fine. Saka ivo kumba vaitofungidzira kuti ndiri munhu asingafarire kunodya kuchikoro, but it was because on a daily basis ndaisvika kuchikoro ndakaguta, zvekare ndaidzoka kuchikoro ndakaguta, because taitorera vana vepachikoro apa dzingava dziri mari, kana munhu akatenga maputi ake ndaibva tatomuudza kutoti tihafurire, then munhu akatenga friziti rake taingomuti chingodzvuta ka1 wobva watotipa. Ndo zvataiita izvi mukoma. Saka pane pamwe patakazombozviita zvinhu izvi, then pane umwe ainge ari munyukama pachikoro chedu ainge ari musikana. Saka musikana uyu mukoma zvandakazoita ndezvekuti inini ndakamupfimba ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizoita girlfriend yangu, but iye akabva arakidza kuti ainge asitomborina kana dhiri neni. Musikana uya ndakabva ndakamurova mukoma zvekuti akabva azoenda akabva azonoudza amai vake kuti ndo zvandainge ndamuita. Gogo vacho ndo vakabva vazoya pamba pedu vachipopota, but inini ndakabva ndangonyepa ndikabva ndati iyewo ainge arova munin'ina wangu, but dzainge dziri nhema mukoma. Ndainge ndamurovera kuti iye ndainge ndamunyenga, mushure mekunge ndamunyenga ndokubva azondiramba. Gogo vaya vakangosiya vapopota, but mukupopotedzana kwavo kwavakaita namuchembere vangu, you could see that there was something that was wrong, because amai vangu ivowo vakangonditi iwewo ucharoiwa. Havana kana kumbogara vandirova kana kundituka kana kuita sei, asi it seemed as if amai vangu vainge vatori neimwe deep fear nezvose izvo zvandainge ndaita. Vakarakidza kuti vainge vashunguru
kurudzika nemashoko avainge vaudzwa nagogo vaya. Asi inini mukoma semwana ainge ari very stubborn, handina kana kumbogara ndaita kana basa nazvo. Takangoramba tichingoenderera mberi tichingoita zveubhuli. Then pane umwe musi ndakati ndiri 1 ndo pandakabva ndazongokaruka ndasangana nemusikana uya. On that day inini naye tiri 2 tainge tanonoka kuenda kuchikoro. Saka iye akazama kuti ange achifamba achiita zvekufambisa. Inini ndaiti kana akatanga kufamba achifambisa neniwo ndaibva ndamhanya ndobva ndafamba naye side by side. Saka tichifamba kudaro musikana uya ndakazotoona kutoti tainge tava kuda kutosvika padhuze nekuchikoro. Apa ndisina kana kumbogara ndamubata, ndakabva ndazomubata ruoko rwake ndokubva ndamuudza kuti ndinokuda ende ndoda kutodanana newe by force. Saka iye akati achinozunza ruoko rwake kuitira kuti ange achinditiza, ndopandakabva ndabata bhegi rake, but ndakabva ndamuudza kuti no, nhasi handikurovi. Ndopaakabva atanga kuti ndipe bhegi rangu. But takaramba tichingofamba tichienda kuchikoro tiri tose. Takati tava kuda kunosvika pagedhi rechikoro mukoma, ndopandakabva ndazongovhura bhegi rake. Mukoma ndakati ndichingonopinza ruoko rwangu nekuti ndaida kuona kuti mubhegi make munei. Ndaida kutsvaka chinhu chekuti ndimutorere kuitira kuti iye ange achizodzoka kwandiri. Then kana azodzoka kwandiri ndobva ndazomuudza kuti ndinge ndichikupa bhuku rako kana kuti lunch box yako, tanga wandida, tanga waita musikana wangu. Mukoma ndakati ndangopinza ruoko rwangu mubhegi rake musikana uyu, ameno kuti chii chakandiruma, but chinhu chacho chakaita sekunge chinyavada. Ndakangonzwa ndangorumwa mukoma, then the pain yakabva yangotanga kungoenda throughout my body. Ndairwadziwa mukoma ndichiita sekunge munhu ari kubayiwa netsono dzakawanda. At the same time ndakatanga kunzwa kuti muviri wangu wainge uchipisa, ndokubva ndatotanga kutodikitira ndikabva ndatodonhera pasi. Mukoma ndakati ndadonhera pasi kudaro ndakabva ndaita blank. The next thing that happened ndezvekuti ndakazotomuka ndiri pamba peimwe n'angawo yainge ichigara muraini medu imomo, iyo yainge ichiwirirana nababa vangu. Amai vangu ndo vainge vakagara parutivi, but vainge vachingosvima misodzi. Ndakati ndazopepuka kudaro ndo pandakabva ndazoudzwa n'anga iyo yainge ichindirapa kuti hanzi inini ndainge ndatombofa. Hanzi ndakatombofa mukoma nashi, asi ndakangoramba ndichingotemererwa nyora. Kana mukatarisa kufesi kwangu kwose uko mukoma ndakazara nyora dzandakatemererwa ipapo. Hanzi ndainge ndarumwa nechikwambo chagogo vaya vemusikana uyo wandainge ndichishungurudza. Hanzi chikwambo ichi vainge vakachiudza kuti ndo chaifanira kuti chinge chichifamba naye pose paanenge ari, kuitira kuti kana akazoshungurudzwa nesu hanzi chikwambo ichi chinge chichizotiruma. Ende inini ndini ndakabva ndazoita munyama iwoyo wekuti ndakabva ndazomushungurudza. Apo pandakanopinza ruoko rwangu muchisecho chake ndo pandakabva ndazorumwa nechikwambo chacho ichocho. Hanzi chikwambo ichi chitori nemuswe wakaita kunge chinyavada. Saka amai vangu vakazoti vanzwa zvose izvi ndopavakabva vazotaura nasisi vavo amai guru avo vakazondichengeta kubva ipapo kuzosvika muchembere vangu vachizoshayikawo mukoma. But I want to thank God kuti kunyange zvangu ndakasangana nezvinhu izvi zvainge zvichityisa zvekuti unorumwa nechikwambo, but at the end of the day Mwari vakazondidzikinura, because nanhasi uno zvimwe kudati ndikadai ndiri mujeri nekuti mawirirano nekupfurirana kacho katainge tichiita inini neshamwari dzangu. Even ipapo pavakabata chibharo, kunyange inini dai kwanga kuri kunzi dai ndainge ndiripo ndingadai ndakazotogumisidzirawo ndakamubatawo chibharo musikana iyeye. But I want to thank God, nanhasi uno mukoma mavanga acho enyora ndinawo kufesi yangu yose iyi yakazara nemavanga. Like right now kwandiri kuno kuSouth Africa vanhu vanotofungidzira kuti zvimwe kuda mavanga ebanga, but avazive zvavo kuti inyora idzo dzandakatemererwa mushure mekunge ndarumwa nechikwambo. Saka hanzi poison yacho yose yainge yakaenda ikanoungana mumusoro mangu, nekuti gogo vacho avo vainge vachida kuti either munhu anenge arumwa afe kana kuti azongoita zvokupenga. Saka nyora dzedze dzakatemererwa
mumusoro mangu dzainge dziri nyora dzekuti paya panenge pachibuda ropa nepoison, uturu hwacho uyo hwainge wakasiiwa mumuviri mangu nechikwambo chacho hunge huchizobuda. Ndo confession yanguwo iyo mukoma. Ivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, pakaipa hanzi ndakati ndangopinza ruoko mubhegi ndokubva ndarumwa, ende ndakazwa sekunge ndainge ndarumwa nechinyavada, ndokubva ndatanga kutodikitira, then ndikabva ndatokolapsa. Ndakazongomuka ndiri pamba peng'anga, apa ng'anga ikandiudza kuti wainge watombofa chikomana, ende tatatofungidzira kutoti upenyu hwako watopera. Apa amai vangu hanzi vainge vachingochema vari parutivi. Hey, zvakaoma hazvo veduwe, asi let us try to speak with him in the comment section. Wakambosanganawo here neissue yekuti wakaitwa bullying apo pawainge uchiri kuchikoro? If kana wakambosangana nazvo, come to my inbox, because vanhu vazhinji vanosangana nema-issues iwawo vanobva vazongokeepa that thing as a secret, vangoramba vakangozvichengetedza. But please come to my inbox, then mobva mazotiudzawo your own story kuti izvo zvebullying zvakatanga sei uye chii chaiitika ipapo pamainge muchiitwa bullying muri kuchikoro. Zvinokwanisa kuzotibatsirawo isusu, then zvobatsirawo vanenge vaine vana vanenge vari kuzvikoro, kuitira kuti kana ukazoona behavior yemwana wako yashanduka, then wobva waziva kuti there is something that is going on kuchikoro ikoko. Uye kana uri mubereki akambosangana nethat issue, come to my inbox as well, mobva mazotiudza kuti nyaya yacho makazoisolvawo sei. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndikudawo kungobvunzawo vanhukadzi variko kunze uko vari mumamarriages kuti ko unozvifambisa sei murume wako kana ari munhu wekuti iye mari haakupi, not like mumba munenge muchifa nenzara kana kuita sei, but munhu uya wekuti mabank card ake anongogara either mumotikari, ende munhu wekutoti kunyange bank card kana riine 10,000 or more anotosacrifice kuti kadhi iroro ringe richirara mumotikari. Ndakatombovabvunza kuti saka motikari ikabiwa ka zvinoreva kuti ni mari inenge yabiwa, zvikanzi handiti bhengi racho nderangu, ndinongoenda ka ndikanogadzirisa zvinhu zvacho kubenki, but vanosarudza kuchengeta makadzi avo mumotikari. Kana iri semari mukoma, ndakangopiwa mari patainge tichiri mukomana nemusikana. Kubva zvandakapinda mumarriage zvinhu zvose zvakabva zvachinja. Ivo ndo vanoita magroceries. Kana ndikaenda navo out for shopping, inini ndinenge ndichingosundiswa trolley. Ivo baba vekwangu ndo vanenge vakabata chibepa apa, vanenge vakabata calculator, vanenge vakavhura calculator pafoni pavo vachiweka each and everything chatinenge tichiita. Saka mukoma, inini ndazosvikawo pakupererwa pakuzvibvunza kuti in this marriage do I even look like I am his wife, kana kutoti vanotongozviudza zvavo kuti inini ndiriwo mwana, I am like one of his children. Saka mukoma, ndauyawo pano kuti vedare vange vachindibatsirawo kuti situation yakadai ndinoigadzirisawo sei kuti iye murume ange achizotangawo kundipawo mari, kungondibatisa mari, kungoti mari iyi chiitawo zvaunoda, each and everything chandinoda mukoma. Ndinotokumbira murume kuti mumba hamuna chakati, upenyu hwakadaro upenyu hunorwadza. Murume wangu haana hake magemu aanoita, asi mari yake inogara muhomwe make. Mamwe mabank card ake mapini chaiwo handitombomazivi. Ndinozotongoita zvokutongorakidzwa paya pandinenge ndapopota kuti iyi mari yacho irimo iyi. Please ndibatsireiwo ruzhinji rweZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi murume wangu haandipi mari. Apa inini mariwo ndo yandinoda kuti murume wangu ange achingondipawo mari. Hanzi kana achiita mabudgets ake haatombotauri newe, unozongokaruka atoisa bepa patable rinenge rakatofiliwa out nemabasics atetifanira kuti tinge tichizonotenga kana kuti awo aanenge achizoenda kunotenga iye.
zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma I feel so guilty neizvo zvandakamboita pane imwe imba apo pandainge ndichigara kuno kujoni kwandiri kunyika yevatorwa. Saka mukoma ndakati ndichigarapo ipamba apa, inini mumba mangu mainge muine kamwe kabox aka kemagetsi kaita sekunge kanorova magetsi kachiita sekunge kakasvikirwa. Ndaikwanisa kuti kana ndikatenga magetsi e20 rand pandinozodzoka ndichibva kubasa ndaibva ndatoona kutoti ndaiti kana ndikatenga magetsi kana e20 rand or more pandinozodzoka paya mukoma ndaibva ndatoona kutoti magetsi aya anenge apukutwa. Apa ndainge ndichitongogara ndiri bachura, firiji ndainge ndisina, ndaingova nefoni kaTV zvekare nekungochaja foni yangu 1, asi magetsi acho mukoma aitadza kana kulasta. So zvandakazofunga mukoma ndezvekuti panapa tava kutorova bridging chaiyo. Ndakabva ndazodanawo umwe shamwari yangu uyo ainge akabridjawo magetsi kumba kwake, but landlord wacho ndiye ainge akamukumbira kuti ange achizobridja magetsi. Saka inini mukoma ndakabva ndazobridja magetsi without the knowledge of my landlord. Ndabridja magetsi kudaro mukoma, pane pakazotanga kufamba vanhu veEscom. Vanhu ava veEscom vakati vachifamba kudaro, inini mukoma ndakabva ndapindwa nefee yemushure mekunge landlord auya zvake kuzongotarira, but akati atarira kudaro hapana kana chaakambosuspecta, because the way yandainge ndakabridja nayo magetsi maunits waitomaona achitofamba, but it was only that aifamba very slowly zvekuti throughout the day paikwanisa kungodona 1 unit. So landlord akabva adzokera achifungidzira kuti everything was safe. Mukoma inini landlord akati achingoenda pandakangoona kuti vanhu veEscom vainge vava kuda kusvika muraini redu, then ndakabva ndangotora kastovu kangu sezvo property yangu yose yainge ichingokwana muzichangani bhegi zihombe. Bva ndazoenda ndikabva ndazonogara kumba kweshamwari yangu, but ndakangonogara naye only 2 days ndokubva ndazobuda mulocation muya. Hanzi landlord uya akazonditsvaka nevana vake kwenguva refu nekuda kwekuti pamba pacho magetsi akabva azodzingwa. Apa mazifaini avainge vachichajiwa kana kuri kuzonzi pamba pako Escom ikaona kuti painge pakabridjiwa magetsi, hanzi vaichajiwa ma25,000 rands for reconnection fee. Saka iye mudhara wacho hanzi paakazoona kuti pamba pake magetsi ainge adamburwa and pachidiwa mari akawandisa kudaro kuti pange pachizoitwa reconnection neEscom, hanzi vakanditsvaka kwenguva refu. Asi ndo pandakaona kuti South Africa yakakura mukoma, because ndakangobuda munharaunda imomo ndikaenda kunogara mune rimwe location. Nanhasi uno mukoma inini nemudhara uyu kana kuti nevana vake hatina kana kumbogara takadhumana. Ndo pandinoona kuti South Africa yakakura, but izvo zvandakaita mukoma handifi ndakazvipama futi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakabridja magetsi pamba pevanhu, then mudhara wacho ndokubva azochajwa mari inosvika kuma 25,000 reconnection fee nevanhu veEscom. Pakaipa. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.